ndichiisa message kuna vamutsvangwa kuti withdraw mashoko avo kana vari munhu ane chinzvimbo chinomirira nyika sechinzvimbo chavakabata. Ngava withdraw mashoko avo avakataura paYouTube okuti upenyu hwevana veZimbabwe ndehweugananda, money laundering necorruption. That's bullshit. Hausi hweupenyu hwedu ihwohwo. Then I'm appealing kuvana veZimbabwe vari muparliament. Kana vachinzwa mastatements akadai aya vobva vanyarara, vobva vatadza kukoshena munhu muparliament mavanenge vari. They are also bullshit. Hakuna kana parliament yese yakazara nesvina kana vanhu vachinzwa zvinhu zvakadai zvichiitika. Then they are not cautioning someone ari kutaura marara akadai, marara anobuda murume mukuru wakaita savamutsvangwa, murume mukuru pazera, koita murume mukuru pabasa ravari, basa rekumirira nyika, vari spokesperson vachitaura shiti yakadaro kuti upenyu hwedu isusu ndohwe money laundering. Musatitaudza zvisingaiti mani.